Kaziwai zvakare vana vaMwari mufaro wangu kuchingamdzai zvakare kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Sekutaura kwatinoita mazuva ose pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatinenge tiinayo ingapindurikawo zvakare neumbo huri mukati meBhaibheri. So any biblical question that you might have, please sunungukai kutitumira, sunungukai kuinyora paplatform ino, tinobatsirana sepatinenge tapiwa napo nemweya. Nhasi tiri kupindurawo zvakare mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama uri kuti iwo munhu anganzi abhabhatidzwa here kana akabhabhatidzirwa mumapools, POOLS, musiri murwizi, kana munhu akabhabhatidzirwa muswimming pool anganzi abhabhatidzwa here? Munhu afanira kubhabhatidzirwa murwizi here? Ndofunga pfungwa iyi inobva pakuti Jesu Kristu akanobhabhatidzwa kurwizi Jordan, saka nesuwo tofanira kuenda kurwizi. Regai ndikasike ndaverenga mavhesi kuti chinokosheswa pakubhabhatidzwa kwomunhu rwizi here kana kuti chii. John 3 vhesi ya 23. John 3 vhesi ya 23 inoti iyo, and John also was baptizing in Aenon near to Salim because there was much water there, and they came and they were baptized. John akanga achibhabhatidzwa paAenon pedyo neSalim nekuti paiva nemvura zhinji ipapo. Bhaibheri harisi kuti nekuti paiva nerwizi, nekuti paiva nemvura zhinji. Kureva kuti chinodiwa pakubhabhatidzwa kwemunhu imvura zhinji. Pakangoita mvura zhinji chete munhu hautokwanisa kubhabhatidzika. Ndemhaka pachidiwa mvura zhinji. Mukazoverenga, ndinoda kuiverenga iyoyi patiri kuna vaRoma chapter 6, Paul anotsanangura zvinoreva rubhabhatidzo kuti kana munhu achinzi abhabhatidzwa anenge afa pamwe chete naKristu, omuka munhu mutsva. Okay, saka panodiwa mvura apa kuti saKristu akavigwa muguva, newewo uvigwe muguva remvura, mudumbu remvura. Panodiwa zhinji yekuti unonyura uchiperevera kuti nyato tadza kukuona wobuda wamuka waamunhu mutsva. Ndokusaka pachidiwa mvura zhinji. Hapana kunzi nekuti paiva nerwizi. Tinogona kuenda kunyanza, nyanza harusi rwizi, but because nyanza inotori nemvura yakawanda kupfuura rwizi, tingatomhanye kunyanza pane kuenda kurwizi. Tunopwa kana mutora huku tete, asi nyanza haipwi. Chatiri kungoda chete imvura zhinji yekuti tinonyudza munhu avigwa uyu, afa kuzvivi kana afa ngavigwe nya mumvura, tomuburitsa munhu mutsva. Mukaenda pana Acts chapter 8 vhesi ya 36 pane nyaya imwe yandinoda zvakare ipapo inotsigira zvandiri kutaura. NdiFilipi atumwa nemweya kuti dzika nerodhi inoenda Gaza, uchanosangana nemuchinda ari mungoro ari kubva kumutambo wePasika kuJerusarema. Saka Filipi akaita saizvozvo achibva aona zveshuwa muchinda muranda waKandase ari mungoro gijigiji, but paari kufamba mungoro ari kuverenga achidaidzisa bhuku raIsaya. Filipi akanzwedera pangoro achibva aswedera uri kunzwisa here zvauri kuverenga? Hapana chandiri kumbonzwa ini. Isaya ari kureva ani kuparo? Ndiye here Isaya akaitwa izvi? Filipi akabva atanga kumutsanangura zvaJesu Kristu kubva kuOld Testament kusvika pamuchinjikwa. Zvikanzi vakati vafamba kudaro, ndoenda kuverenga manje. Ndikaitengera pa verse 35. Then Philip opened his mouth and began at the same scripture, that was Isaiah yanga ichiverengwa, and preached unto him Jesus. And as they went on their way, they came to a certain water. And the eunuch said, see, here is water. What doth hinder me to be baptized? Mudesert maari kufamba. Akutodzokera kubva kuJerusarema achienda kuEthiopia kwaaigara. Zvanzi Philip akati atsanangura Jesu, vachimhanya nengoro vakasvika paiva nemvura. Havana kusvika paiva nerwizi, paiva nemvura. And vanoziva mudesert, this was an oasis. Which means it was like a pool. Okay? Achibva ati imvura iri apa iyi. Wataura zvokuti vanenge atenda muna Jesu anofanira kubhabhatidzwa. Chii chingandikonese kubhabhatidzwa? Filipi akati kana uchitenda hapana chinokukonesa. Nzai ndotenda ino Jesu ndiye Mwari, ndiye muponesi wangu. Saka misa ingoro tikubhabhatidze. Vanzi vakabva vaburukira vese mvura vakabuda. Saka chinodiwa pakubhabhatidzwa kwomunhu haruzi rwizi. Chinodiwa pakubhabhatidzwa kwomunhu imvura zhinji. Unogona kunge mutori nerwizi but rusina mvura zhinji. Ukaona kuti rwizi harwo asi haruna mvura zhinji, musa hamugoni kushandisa ipapo because munhu haanyuri. Toda pane mvura yekuti munhu anonyura. Saka nyange tikagadzira pool yedu ine mvura yakawanda munhu onyura, ndo zviri kutsvagwa bedzi. Pane mvura zhinji inogona kunyura munhu achibuda, ndo zvakakosha izvozvo. Ndodaira kuti tabatsirika, Mwari atikomborere. Amen.